Zviriko silence zviriko runyararo kufu zvesenawo konsom koine nyembulonyeni mutakuwarare kunobata kakula gosi kana ndichiuya ndinenge ndinatabosi padza kuti isusu toita profit netambrosi kana uchida kuna kuti kufu yakakota kunge lebhore kuna ndosi zvemanje tinozwikwa nevanhu vane mari yemabhandosi saka tinenge migozi kuita kunge Bill Gates muridzi wewindosi vodzi kuti kuteve mahabros winoplay d kanindos nekuti isusu tine purpose saka atichandise force because tiri source of pain and we make it rain zvibhakera zvichitouya zvekuti atitererekana anondituka ndekuti vanozviti vakandibuka asi vachaona kandagumbuka kuti ngirozika nedzuruka vanotofanirwa kuteruka kana chindinatuka nguva yanenge vahapuka hanzi utafuka asi uchavaona vachipfumbuka kuita kunge huruva uroi hwese hwava hutapfumbuka saka handiti mandizwa ndabva kusakorasi saka ndinenge zuva rinenge richitobuda muna mai varo iri monasi ndichiti welcome to the Badlands. Ndichiti tinotosangana paentrance kana muchida kuona kuti munozvisenira mega death sentence tina contract to graveyard yekuva supplier zvituna ikoko munoparty vakatopengera muyadi bvunza brad saka muchini hakunzike kuenda kuniniva nekuti hatingabvume kusungirwa mhosva yekunzi tinenge takarisiva saka tutu vonze kuti atibateni yokwiva bvunza mayusi ekufiyo arikuudza kuti iyo ngwere ndiyo ngirozi chaiyo ngirozi inotova vava kuita kunge mabhutorofiyo inotogara ichivaratidza kuti goma ndiyo chaiyo iyo dzangu dzinovaita kunge zviyo dzinobva dzatongo tabosi dzinobva dzangotanga wovhiyo tapa dj mbale oridza kuredziyo saka tichipinda mulusaka zive kuti timu yakabaka chakanaka susu atidye sadza nemagaka saka ndakutaura nezvekuti kucherima munoziva kuti hatife takadzima torima enda unobvunza kana sadheni kuti kwekwe kwaive kudhambeni ndisati mudhandeni sati yangwere yemulonyeni ndisati takuenda kunotengesa msoro yevanhu auction ndichitotaura kuti ameni kana muchida kuona kuti mese munoparara muri 10,000 bvunza Lucius Lajan Super Mikela inonziguka makafela chito itaje kuhodhesa ngoma zvinoita nabadhela tichiti legend zvakatoita vaMandela endei munobvunza kansela aikona kuti chipisa nekuti tinopisa kunge mahwindi eparobhoti pamachipisa iwe svika kumapuranga vaudze kuti susu atimiswe nen'anga kusvika kumagadheni kwagambla bvunza vana twini kana kunonobvunza dido fido mataipa na wilo awilo mawila kila granzila ndichitoyita ndandenge ndangofila ndadhila kuEgypt dido na fido takatonanganisa ka tichosimisa futi two birds heman abaidi ras 20 heman mushape aiwa kupenga kwawo atingavarapi aiwa tingatowa papi zviri pazvino zvoti mungape benzi bhazi rekorisapi zviripo zvimwe baba makatonanganisa baba big up two birds I will say tabosi ka 100,000 iwewe audye mugondrosi dhambrosi muhovrosi heman big up pakazaland nerapakangano zezezeze takananganisa korasi mangwana NMG mandandi